Pamusoro yehama dzese dziri pano baba vadzamara vazhinji hamuzive mudhara ndinokumbira mudhara musumuke muonekwe vakabva kwamutoko nezuro ndo baba vakabara itai ndo baba vakabara padhi anova nhamba tu ndo baba vakabara kumana wedu prince ari kusouth africa ndo baba vakabara iye mukomana ari pano doctor wamunoziva mese Patterson ndo baba vakabara my sister Patience ari apo naamai mungavaona kuti muvazive vamwe munoita kuti mubate maoko amai vasumuke vakapfeka rupfeko rwerutendo munozviziva mubhaibheri muchinyorwa mwadhi namupostora Paulo rutendo rwanga runa ambuya vako Royce naamai vako Eunice nekuti amai vakakosha pakupane kupomera rutendo kune vanobarwa nevanozvarwa saka tinokutendai amai nerupfeko rwaanarwo kurakidza kuti imhare yokutenda ndo vakapomera mukombana wayo nyaya dzokutenda ngatirovere maoko mhuri tivaremekedza nokuti vakazvara magamba haisi nyore kuita magamba maviri kunyika itai wakanga ari gamba kusvika pakufa aiita zvokuti iwe neni tisununguke Patterson wakanga ari gamba kusvikira paakaita part with us akanga ane nyaya yokumira pakuti dei nyika yedu yaita zvakanaka saka tinokutendai ndara dzamara tichikutendai amai dzamara musati mafirwa aiwa makatobata basa mwari unokupai mubayiro wenyu wakafanira nenyaya yekuti makacontributa to the democratization yenyika yezimbabwe zvingakurwadzai hongu zvinowanikwa zvinowira vanhu itsvimbo yarova dapi nzwira pamuviri haitizike kutoigamuchira nokuitambira taitambira toziva kuti rufu murau wamwari chinotirwadza inyaya yokuti munhu afa sei uye aenda sei asi nhoroondo yatinoita kusara nayo haishanduri nyaya yokuti mukomana uyu aiva nechido chokuti munyika muno mugarwe zvakanaka munyika muno muve nemabasa munyika muno muve negutsa ruzhinji iwo mafiro aaita ndoka akaitwa namudhara tsvangirai ekuti unongoti uchitambwa newe kazhinji mumadwino atinodhidhaya ane ngwena unoti uchiredza ngwena inokubata gumbo ikasakubata gumbo inokubata mutsipa itsika yengwena kuti uri murwizi uchiredza hove inoti uda kuiredza iyo izvoiwo uri kutsvaga kuti urarame nemhuri yobva yatatamurana newe unoita mavanga unoita mbonje itsika yengwena kuti painenge asangana newe inosiya mivare yokuti unogona kupeisira wasiya upenyu ndozvazvinoita kana uri muredzi saka mukomana uyu mbonje dzamuri kuona dzaanadzo idzakarara inyaya yokuti airedza murwizi rwakazara ngwena tose zvamunoona takadai tiri murwizi ruzere ngwena runonetsa kuredza ukakukuzva unombobata ngwena mutata wabata muneti muya ngwena inodambura neti yobva yarova newe ipapo saka ndoda kuti munzwisise chandirikutaura panapa mukomana uyu haana kungofanje afa nokuda kwokuti zvinhu zvinei zvakarongwa ukataurisa munyika muno unosangana nazvo bvunzai vatete vangu Justina vari pano thank you my sister for coming we acknowledge you you are one of our gallant fighters vanhu vanorwira rusununguko ndichiacknowledgea macivic members ari pano vemapato andaona ana mukoma
nyika dzino ari pano vekuna na MDCT chaiyo chaiyo kwete nhema kune imwe kaya kouya madzi madzi ndaibvunza kuti munangabwa unoita mapati maviri unoita president wemapati maviri ndokudikwe uri MDCT president waita ZANU-PF president ndokuita sei ita party one unoti iwe uri munhu wa unodii kuita mapati maviri chisa baba chisa gukula ndakutopinda matongerwo enyika zvamaona ndaya mama makaona vachinja hanzwisisi nyaya dzamara ukama hwedu hwakanyanyopfumba nenhoroondo yake yekunyora mabhuku aitikoka isu nanavatsvangirai kuti uya muzoonge muripo muchingotsika kuti musimbise basa rangu taenda I remember vatsvangirai vakaenda kunolonja rimwe bhuku rake murume akanyora mabhuku handizvo takanyora mangani 7 books dzaakanyora panguva diki diki mwari vanenge vachiziva kuti haana nguva mutuku dzaakaimba akati hatina nguva yatinofunga kuti tinayo dei zvaizikanwa nevamatongerwo enyika kusanganisira mukoma wangu ed kuti nyaya yokuparadza vanhu nyaya yokuvengana nevanhu nyaya yokupokanana nevanhu nokuti kuparadza munhu kuti munhu asaona basa kuparadza munhu kuti munhu asaona chekudya mumba make kuparadza munhu kuti munhu asaona fizi mumba make izvozvo zvinoitwa nemunhu anofunga kuti anogara pano nokusingaperi asi munozviziva here kuti hakuna unogara pano nokusingaperi ivo vacho vanenge vachifunga ndoshasha vanobvawo pano vatitungamidza kudenga vawana tava maprefect ikoko tovabvunza kuti ko makati bvisirei panyika ndikutaura ndiri kutaura mukomana uyo akamhanya akanyora mabhuku ake 7 anyora mabhuku 7 anga ane unyanzvi indo panakanyanya kusangana naye ndaizara naitai itai asati aenda kunofa akupai chinharonde akabva kumba kwamudhara tsvangirai ndokubva andikumbira kati vachamisa ndokumbira kuti mundipinze mutauni anga asina motikari kwainayo musi uyoyo ndikati kwakanaka izvi kwanzi ndine nyaya ndinayo ndandauya kuzoudza mudhara tsvangirai iri ndazvipira kuita hwamandela munonditsigira here imimi kati kuzvipira kuita hwamandela kudii zvikanzi kufira shanduko kufira fredo ko but ndokwatiri ka isu unomunga kuti mbonje dzatinadzo kumesedzi handina kurohwa pambareka ndichiba mazwa mazaini kurohwa nenyaya yematongerwo enyika saka takazvipira ka kanzi haa ndoda commitment yenyu bcause mudhara anditi ari committed saka imi ndipei commitment ko ndikakupa zvodii zvika ndoda kuti kana chatsva panoenda kuita zvemumabasa rangu rakawanda imi mune makushanda nesu ndaanchiita zvekuafrica indiswe but toda kuwedzera zvatoda kuita kati haa isusu tirimo ndobasa redu kati idzepfunde kunyai kana wangotanga chete ikangotanga yaridzwa isitotorowa hosho vamwe tichirowa hwamanda nokuti ibasa redu this was almost like midweek that was the last conversation next time takanzwa kuti dzamara atorwa ari mbabasho ana kuzomboonekwa ndopaunonzwa dzimwe njonda dzichitaura kuti kuzimbabwe hakuna crisis ndopa unonzwa iye munangagwa uyu president anozviti president wenyika haugoni kunyarara mwana akabvutwa mubhabhashop worega kana kumbotaura zuva rimwe kana kukosora zvako kuti tinoona sokuti dzamara akaenda kwakai ndo zvinokurakidza kuti kana anenge anyumwa bere ndewake ndo zvinonyedza dei ndirini ndiripo apo paakandibvutira pandofanira kuva manje manje ndaiita kuti dzamara vanhu vakamutora vazikanwe kuti ndivanaani hatingatadzi kuziva chinhu chakadaro munyika chisa mbama chisa gukula izenzo but mukatarisa hapana chakataura nanhasi kuti kufa kwangu zvarova ndo zvakazoita tiwira ane mufana achiti ini ndamira nyaya yakatangwa namukoma ndofanira kuidi sezvakamunza
Paenda kuna na stadium achinoratidza ma placards ndozvakamukokera dambudzi. Vakati iwo waonese. Tinopedzerana. Enda itora tiri mu cabinet. Indakapedza 5 years. Anozvizana munangagwa. Anambobata kana T. Mugaba munoziva vapiti. Kudzai vanhu. Mugaba kusikati wakakuti ndinoroya ndiani. Kuti musiyashe dzamiti kati wewe ndiwo usingadyi muno. Ndoma nati imi president. Nana wabiti. Zvimwe ndimwizi because mauya zvimakeke zvauya kuma 99. Zvaina. Zvaina. Ndinadi zvinhu zvenyu izvi. Kana mudhara ndaya mudaro. Zvinhu zvenyu mudhara zvichakuparira izvi. Musangodya. Musaita nyana rinoti rikangonzwa kuti pasvika muenzi rototi ndimai. Munoshamira nenyoka. Mudhara otoseka dza ya ya. Iri idhodyo iri igwenure. Ari mari pamudzito uchiruza nyaya. Pamusiya kadaro anofati nzara. Bati ndinoziya akomana. Vakariti herisa dzamuteko usateve. Ndapa unosvika kunonyudza hakunyururi. Ndozvakaita kuti mupana wayapinde muna Israel. Mumatorongo. Ndaiudzana Hopewell. Ndaiudzana Skala. Kuti vakoma chero mukaita nzara yakaita sei. Simbai. Mudye chikafu chamunonzwisisa. Yes. Ndamunorohwa mangwanani kwanani. Chinonzi struggle hazvisi kuti taenda kunopinda mukano mampere. We must be able to be there as revolutionary so that the revolution is not terminated. Because execution ye revolution haitwi nesutafa. Inoitwa tiri vapenyu. But hairei kuti vana kuita makwara, we must be very vigilant in whatever we are doing. Ndoshoko kuri kutaura na doctor. Mupolitics anga asiri active anga ari ku human rights tisa kamuvhomora. Tikati want to see more young people vari mainstream ze politics. Yes, vana sister Justina vasi partisan vari ikoko vachita zviite zvakanaka zvema human rights nemamwe ma civics andaona pano. But kune vanodikwa kukuchidzira moto ku politics. Uyai kuno because we need more young people. Akabvuma akati yes. Because the future belongs to the young people. The tragedy of Africa is that we have a gerontocracy. Isiri kuda kubva manano generations nema octogenarians. 80s and 90s vari kuramba kusiya nyaya dzematongerwo enyika. That is the problem. Imi makaita basa renyu nanhasi mudangoramba muchiita basa chero mapera basa. Ko isu tozoita basa redu rini tichine basa. Pamone wakunzwa kuti waita hutsinye. Uri kurova sekuru nechibhakira. Kana mvura inai. Badimi sekuru munomirewo kurova nechibhakira. Madi kungogara pasi kuitira na dzamara ava vatore basa tiende mberi nyika ite zvakanaka. Uy, warazi kwa mukoma. Young life, brilliant mind, talented and skilled, very humble, well cultured, a man of faith. I tend to come back now. He was a believer. I got out of coma. Tadi kumbenda kwe dukuya. Vajinja muzizi kutim politics a umiri kana usina kusimba. Vajinja wakapusa anda kuno simbisa nenganga. Now that you banned that you was an undoing as the other. Munano Fana Kuanepaka Tigirwana. Chinodi Tigrisa politics is also if the faith yet in I. Those are my Seka, Chamisa, and Yakutenda Zamar. Akuna, who pen you was in Amari Mukat. Mugazinye bera uchungaru wakangwara kana mwari wati nguwa ya kwana. Hakuna kwa unende. Uya ite ndao. He was a man of faith. Chai karachinye ngetera nae. Mama mnozia. Even the last day panaka mshanyira. Last week. Agati mkoma ndina matire. He kept on insisting. Mkoma come and pray with me.
Mukasana mata ndiri kufa. That's what he said. I can send that message kanzi mukomanda kuti bambike vakafa. Do you know that death is everywhere? Because what do you mean? Because death is everywhere, mko. Indeed, Patterson, death is everywhere. Death yavapo pauri uri mwana mudiki. Death is everywhere. Taziona kuti iwe wakanga uri munhu akamira pakarurama uchitenda. Death is everywhere. Famba zvakanaka mukoma. Izvezvi tichitaura kudai desikala ari pano achikuchema. Hapo nokuda kuti uri mutorongo. Taura kudai izve sode hope ari pano. Hapo nokuti ari mutorongo. Taura kudai dei izve zvitina kura. Kumashingo organizing secretary road way youth. Kubopa vana kisa malega ayons. In a Zimbabwe that is supposed to be free. Toita pride yokuti muZimbabwe hamuna crisis. Unotaura kuti muZimbabwe hamuna crisis, haisi crisis here. Yokuti iwewe uri kuti muZimbabwe hamuna crisis. It is a crisis kungoti muZimbabwe hamuna crisis when there is such a crisis. It is a crisis in itself. Iko ungotaura kuti Zimbabwe haina crisis kurakidza kuti you are not seeing what is supposed to be seen by everyone. Ikazvino zvinomudonga zviri normal zvekuti tinoita nyika isina mari. Haina mari yayo. Kunyeberana kuti imari RTGS. Ungotora tishi mototi ya mari. Geje 1:1. Geje aramba. Ngati voice yangati dzokere ku US dollar. Inyaya yekusaziva. Takaudza isu munyaya dze economic so dokumana. Let's have a multi currency system, a basket of currencies. Ndokuti timbo dealer ne productivity tiuite kuti nyika ive ne certainty. Ite ne consistent ne confidence. Tadaro tozodzoka kunyaya kuti how do we start to have our own currency on the basis of trust and confidence. Ne policy consistent ne certainty. Unaudzani? Ukatotaura chirungu chokwane murungu. Ane varungu, ane varungu. Kune varungu kusere kwaka hakuna mutema angangwara zvakadai. Ane varungu. Ndikasataura kudai dzamara hafari. Because this is what he stood for. Yes. Ndozvaimirira izvi. Saka wedu we mukomana uyu anga aifanira kuchemwa nana Tabitha Khumalo. Ane ma charges kubulawayo. Anawo kuti hakwanisi kuya ku. Inyika rudziko. Yokuti kungoti isusu sakunatsa ndiye sakubayo. Ari kuzama kuti nyika ive rugare ndo unota ewa mazondera vatotita. Kungodai mabishop akanyorwa tsamba nachamisa. Dai ndainyora zvakadaro. Ah, patikanda haiwaka. Ndichingondisa eka ipapo. Kandine simba rakadaro kudira jecha. Jecha rozara munyika. Ndipeka. Zvese. Pani vachingochema. Wadai. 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 Neko hausina kuswera. Mvura ikatadza kunaya. Wadai. Zamara oye. Wasvika apa muningina. Handa kuzotsanangura zvawakataura. Zvinorwadza. Akazvarwa musi uno uno 1986. Izvo zvanga 34. Kana nyika ine independence yakakura kudarika dzamara. Asi anga achivavarira ndechekude nyika yaita se. Zvino isoda kubheja. Kuti izvi zvavafira izvi haufi uchifira mahara. Yes. Nyika ino chero zvikaita sei iri kuzosununguka chete. Yes. Vanga zama kuda kupedza tose kuti hatisati tatanga ikano vari kuridza mhere. Mazodai hatisati tatanga kuronga. Taronga murongero chavo kuti tati ho munyika muno hapana chino. Baba,
Abba, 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 Ab
Tiro, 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 Tiro,